I want to thank the President of Zimbabwe, Dr. E.D. Mnangagwa, for giving us this opportunity as Commissariat Department to come here in Warren Park D, Tabudura 2 and Tabudura 1 branch, to come and interact with the elderly, the youth, the single mothers, and all the child-headed families. We have been dishing out hampers to them. We have also been giving them some money so that they can sustain themselves. We want to take the donations that are coming in from Dr. Kudabashitaguri, who has remembered this community. As the political commissar who has grown up in this community, I have also taken this opportunity to be interacting with the people. We have seen that most of the people from this community are ZANU-PF members, and we have distributed almost 1,000 hampers, food hampers. Yesterday we also gave them lunch, chicken slices, 1,000 chicken slices, and $5 for them to go and buy relish. All this we are doing is being enabled by Dr. E.D. Mnangagwa. That's why we are supporting 2030. We're saying Mnangagwa tinenge tinavo kusvika 2030. Constitutional Amendment Bill number 3 iri kuda kutivhurira mukana wekuti vanhu vese tinge tichigara zvakanaka. Ndo iri kutiita kuti tiwane mukana wekudzoka kumakomuniti atakakurira kudai tichisvika tichibetserana hama neshamwari dzedu. The people in this community are happy. Are you happy, guys? They are very happy. They appreciate all the good things that the president is doing for them. Chandingade kungotaura ndechekuti vanhu vese vakuona kuti yanguva yekuti vange vachigara zvakanaka. Isuwo tinenge takakurira makommunity, kudzoka makommunity medu tichibetsera makommunities edu, izvo zviri kuenablewa nevabetseri vedu vanenge vakafanana naDr. Kudabashitaguri vari kutibetsera kuti tikwanise kunge tichitenga zvose zvatiri kutenga tichiuya tichipa machild-headed families, vakwegura vedu nemayouth edu. Because takaona kuti kazhinji zvainyanya kuenda kuvanhu vakwegura, but now we are giving all these hampers kumayouth because tinoda kuti musangano wedu unge une future. Nyaya iripo ndeyekuti hatisi kugumira pakupa mahampers. We are also going to start next week. We are going to be issuing out loans, $500 ekuti vanhu vatange kuita mabusinesses. Anenge achiti kana tapa munhu $500 iyoyo anodzosa 500 yatamupa chete, hapana interest. So ipo the next person oitawo business. Kufarira Mnangagwa iyoyo ndiye kuti 2030 iyoyo ndo yandiri kutoda kuti isvike. Mwari vatibatsire tirambe tine mutungamiri akanaka ane development mumusha. Ezvinoti kungodya zvatisingaite izvi tatisingatogoza kuti chaonawo magirosari ekupiwa kuti takura zvako uchienda kupa kwako usina kubvisa kana sendi zvisina kana sweti.